tuning in. Luke 13 from verse 10. Ndichada kutaura pamusoro pechiono kana kuti vision. Pamusoro pechiono kana kuti vision. Luke 13 verse 10, and I'll read. On a Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues, and a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over, could not straighten up at all. When Jesus saw her, he called for her forward and said to her, "Woman, you are set free from your infirmity." Then he put his hand on her, and immediately she straightened up and praised God. Indignant because Jesus had healed on the Sabbath, the synagogue ruler said to people, "There are 6 days for work. So come and be healed on those days, not on the Sabbath." Jesus answered him, "You hypocrites, doesn't each of you on the Sabbath day untie his ox or donkey from the stall and lead it out to give it water? Then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has bound for 18 long years, be set free on the Sabbath from what bound her?" When he said this, all his opponents were humiliated, because the people were delighted with all the wonderful works, the wonderful things he has done. So you can write it down. It's Luke 13 to 17. Luke 13 verse 10 to 17. Nyaya ine chekuita nekuporeswa kwevamwe amai vanga vakakombama musana for 18 years. For 18 years mai vanga vakabhenda musana, vanga vakakombama musana. Saka Jesu ndokubva aporesa amai ava muchechi, musinagoge. Now to understand nzvimbo yakaporeserwa amai ava, she was healed in the synagogue in church, and there was a challenge. Apostle Trevor, thank you so much, all the way from Wolverhampton, that's UK. God bless you, sir. God bless you, sir. Thank you so much. I'm so delighted. I'm so happy to see you online. God bless you. Thank you so much. So tonight I would like to talk about vision. There was a woman wataverenga apa. She was bent anga akabenda msana for 18 years. I want you also to write bound wamkadzi for 18 years, because number 18, I'll talk about number 18. Ndichatara pamusoro pe number 18 so much. The revelation for tonight is connected to number 18. So just write down, she was bound for 18 years. For 18 years. For 18 years. So Jesu akauya musinagoge achiparidza, I was teaching on maya vanga vakabhenda musana ndokubva avaporesa. And there was a challenge now. Nema ruler of the synagogue, they were not happy. They were not celebrating the healing. Actually, healing vanoida, but they were against the date or the day. They were against the day. Jesu akaporesa mukadzi uyu musi weSabata. So they were against the day, because vakatreata healing seweki. Kuti munofanirwa kuuya mamwe mazuva kuzoporeswa, but not on a Sabbath. So the ruler of the synagogue were not celebrating healing. Also, there are times there are people in church. I'd like to warn you. I want to tell you this. Whenever uchida kuti Mwari vakuropafadza kana kuti Mwari vakakuropafadza, be ready to face people, and you must know what to do against those who are not happy, because God has blessed you. Blessing attracts favor. It also attracts enemies. Don't expect everybody to love you because you are blessed. And yet clearly, don't expect everybody to celebrate your blessing. Some is not a provoker. To some, your blessing is not a good thing. Actually, my ruler of synagogue, they were the rulers. They were Vanababa church. The ruler of the synagogue. They were not happy.
This lady mutendi mwana wepo oza it blows my mind kuti kana vakuru vekereke vasingafarire kupora kwevana vesangano. It's a strange church. It's a strange church. Something very strange. The ruler vakuru vepa synagogue were not happy kuti tine mutenda aporeswa. Vaingoda kuti agara akadaro. Vaingoda kuti agara akadaro. Vaingoda kuti agara akadaro. To an extent yekuti paakaporeswa they did not celebrate. Sometimes maybe vakafila a challenge kuti this Jesus is making a name now. Isu tiriwe pachechi panapa tagara nemukadzi ane dambudziko rake, saka akazoporeswa today naJesu automatically achaisa mind yake focus yake pana Jesu. So they were jealous sometimes. So jealousy ndo rakazovapa kukota scripture kuti aiwa nasi musi weSabata. Also, there are people who can have scriptures against you, but the spirit that is driving them kuti vaopen that scripture against you is jealousy. Asi wese anoita stand achitaura chinhu achiopena a scripture and the right motive. Even your enemy can quote a scripture for your downfall. Remember the devil Satan paakanga achizoedza Jesu akasvika paextend yekuti it is written kuti throw yourself. Why? Nokuti Mwari haatendere tsoka yako kurovera padombo. Even the devil went on to quote Psalms 91 verse 11. Yet ari kugadzira a temptation backed by a scripture. So scripture is not enough kana usina the spirit yekunzvera. Ukashaiwa mweya wekunzvera, somebody can use a scripture. That's why I chose to differ when people says beka chinhu chako nescripture, beka chinhu chako nescripture. Out of jealousy somebody can bake a scripture concerning nyaya ruda kutaura. Out of anger somebody anogona kukota scripture iri against zvari kutaura. Why? Because scripture ukashaiwa that interpretation inogona kushanda to create a temptation, a challenge or a problem. Saka varume apa vari kuti aiwa it's a Sabbath day haufaniri kuporeswa musi uyu, havasi kutaura just from the blues. Vari kuita in line with neshoko nekukura kwavakaita nematraditions avo. So they were jealous, number one, kuti Jesu aporesa munhu muchechi yaagara for 18 years asina healing. Dai Mwari atibatsira sevashumiri, dai Mwari atibatsira sevafundisi. Because sometimes you can invite somebody to minister into your church, then somebody will minister deliverance or will minister a breakthrough to somebody, and kana usiri mature you can be offended. Why? Kuti ndagara nemutendi makore akawanda asina breakthrough, but tainvita somebody, he prayed for this one or he preached the sermon yachinja life yemunhu. Let me help you this way. God can use anyone, even a visitor, even a guest, to do his work. So these guys were not happy kuti mukadzi yaporeswa. But I just love the way yakatsanangurwa naJesu achivakompera nezvavanoita kana vachisunungura mombe dzavo vachinodzipa mvura nekudii. Kuna kuti Jesu ari kuti in other words you respect animals more than human life, to an extent yekuti even on a Sabbath, but kana maakudhila nemombe dzenyu nemakwai enyu, you are not worried about it. But kana Jesu akudhila Mwari akudhila nemunhu waakasika, you try to quote scripture against God. Okay, let me put that aside. So Jesu akapinda mutemberi, ndokuona mukadzi anga akabenda musana, anga akakota musana, ndokubva amushedza forward, ndokubva aminister kana kuti adeclare healing pamukadzi uyu, ndokubva aporeswa. Remember that 18 years. Ukatarisa healing yakaitirwa mukadzi uyu iri connected naAbraham. Bible rinoti nemavanga aKristu takaporeswa. Jesu ndiye unoporesa. But panhau yemukadzi uyu pane something very strange that drives me to minister this way tonight. Jesu ndokubva ati uyu haasi here mwana waAbraham. Is she not a daughter of Abraham who was bound for 18 years? Remember, mukadzi uyu anga akabenda musana. Let me explain something here. Mukadzi uyu mukadzi mukuru. Dambudziko raanga ainaro for 18 years. Kwete kuti anga ari 18 years old. Aiwa, aine dambudziko iri rekukombama musana iri. Anga ane 18 years ane dambudziko iroro. So age wise I don't know, but it means kuti munhu anga ari munhu mukuru. For 18 years anga akabenda musana. Anga aine challenge yekubenda musana, which means anga akura pa age.
but nedambudziko rekubhenda musana, vision yake yanga limited nebackbone rakabhenda. Vision yake kana kuti maonero sight, or let me put it this way, sight, kuona kwake anga asisaone zvinoenderana nezera rake, aiona zvinoenderana nevana vadiki, nechikonzero chekuti anga akakombama musana, kureva kuti anga asingakwanise kuona very far, aiona zviri too close. There was a spirit of limitation. Anga asingaone kure nekuda kwekuti anga asina kumira up straight, anga akabhenda, zvireva kuti akalimitwa kwaanofanirwa kuita reach out nekuona. She is a daughter of Abraham. Already anga ari mu18th year achirwara. Dambudziko rake nderekuti anga akabhenda, musana ukakombama. Paaifanirwa kuona kumberi uko, aiona padhuze naye nokuti akabhenda musana, which means akaiswa palevel yevana vadiki in vision or in sight. By age akura, but pakuona ari kuona zvezera diki. Zvoreva kuti reason yake iri controlled, reasoning yake iri yakainfluenza neenvironment yaanoona. Because in life when you get exposure, you learn something, you grow, you learn many things from others. Exposure inoita kuti munhu ave nean open mind. So munhu uyu anga ari limited, anga akakombama, anga akatadziswa kuona far, anga asingaone zviri kure. Sight yake yanga ine limitation, kureva kuti condition yake yakakuvadza mind. Why? Nokuti anga akuona zviri padhuze asingaone zviri kumberi, kureva kuti aileka exposure nezvimwe zvinhu kunze uko, aingoona zviri close to him. Let me help you now. So mukadzi uyu kana achiona zviri pasi apa, zviri padhuze nokuti akabhenda musana, zvoreva kuti ari mulevel yevana vadiki, pavision kana kuti pasight, paknowledge nereasoning ari mulevel yevana vadiki. Why? Nokuti ndo area kwaanoswera, ndokunoswera meso ake nepfungwa dzake, akabhenda musana. Saka Jesu paakaporesa mukadzi uyu akamenshena Abraham. Although ataura statement rinenge riri ordinary kuti haasi here daughter of Abraham, but I want to connect 18 naAbraham. Murume anonzi Abraham, when he met Jesus, or the prototype of Jesus, aiva Melchizedek, paari kubva kunorwira Lot. Abraham gave a tithe kuhondo dzaanga arwa achibva kwaari kubva. He met Melchizedek. That's Genesis 12, I'm sure, and we need to read Genesis 12. So Abraham met Melchizedek, or else he met Jesus. He met Jesus achibva kuhondo dzekunorwira Lot. Genesis 14, that's Genesis 14, Genesis 14, verse 20. God, and blessed be God Most High, who delivered your enemies into your hand. Then Abraham gave his tenth of everything. Then Abraham gave tenth of everything to Melchizedek. Melchizedek, verse 18, Genesis 14, 18. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. Bread and wine, they represent Jesus. That's why patinoita communion, we take in bread and wine. So Melchizedek akapresenta bread and wine. Asikungo presenta not kupa Abraham bread and wine. Arikupa Abraham kuti arikupa identity kuna Abraham kuti I am Jesus. I am the bread of life. I am the new covenant, that is Jesus. So Abraham ukazvitarisa, he lived in a time before law. Law came through Moses pa Mount Sinai. That's why Abraham ari mu phase ye grace. That's why he met Jesus along the way. Melchizedek paanopa Abraham chingwa ne wine, ari kupresenta muviri washe, kana kuti ari kuzvipresenta as Jesus, the prototype of Jesus. So mukadzi uyu paakaporeswa, Jesu akati, is she not the daughter of Abraham? Is she not the daughter of Abraham, who the devil has bound for 18 years? So I want you to connect 18 and 10. 18 and 10. Tudamboita maths dzidiki mbishano. Chikoro dzaindinetsa, but it's very simple.
10 times 18, we get 180. 180 degrees, they represents a straight line. Vanogona maths, just help me out there. Abraham paakasangana na Kristu Jesu, Melchizedek akapa a tenth. So 10 zina Abraham sababa paari kupa kuna Kristu. Jesu ndo paanosangana nemwana sikana wa Abraham, a daughter of Abraham, ari bound for 18 years, which means she was Jew. Anga amugore ekuti any day does not matter. I don't know if you are hearing me very well. Ndikudawo ma amen apo, ndipewo ma amen, ndipewo ma amen. I want to go deeper. I want to explain a mystery, cannot a deeper revelation concerning this thing. So Abraham, when he met Jesus, when he met Melchizedek, paakapiwa bread and wine, that's the type of Christ, miriwash, akaburitsa a tenth. So Jesu pano ari kusangana nemwana sikana wa Abraham, the daughter of Abraham, anga ari bound for 18 years, which means paakangokloka kupinda mu 18 years, day does not matter, because 18 times 10 tinowana 180 degrees, and 180 degrees represents a straight line, which means mukadzi apfika mugore raanofanirwa kuita straight, mugore raanofanirwa kuita straight. Why? Nokuti kana amu 18th year, whether Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, does not matter. Already any day to her, a right day for a healing. Saka the elders vakuru ve synagogue pavakati aiwaporesa munhu but data day harisiriro, they were missing the mystery. Why? Ivo ndo vanga vakakombama. Why? Nokuti kana vakakombama you don't see far. Dai vanga vari straight vaigona kuonawo zvakaitwa nababa Abraham before law, kuti Abraham paid a tenth. Saka kana dai vaigona kuona far, vaiziva kuti zvaiitwa nhasi is worth anodeserva kuporeswa. I don't know if you are getting me. I don't know if you are getting me. There are times we must understand our rights in him. Tinofanirwa kuziva kodzero dzedu maari, which means kana taakuziva kodzero dzedu maari, we can stand. We can stand. Osa pane pamwe patakabhendeswa nemweya yechina, pane pamwe patakanyimwa zvinhu zvedu nekuda kwekuti hatina meso ekuona kuti ndezvedu, pane patakadzvanyirirwa muzvinhu zvedu nekuda kwekuti takabhendeswa, takanyimwa vision, takanyimwa sight, takanyimwa muono wekuona far. So varume vari kuti this day is not the right day, they are wrong. Why? Because any day was the right day for that lady. Why? Because anga ari mu 18th year, which means 10 times 18 is 180. Saka uyu paapinda mu 18 years, mu 18 years apinda mu time yake yekuita straight nokuti baba vake. So ndiri kuconnecta the daughter and the father, the daughter and the father. Iyo i picture ya daughter mwanasikana kana kuti mukadzi anova church, and the father is Jesus or God, which means when you know what God has already done and paid in full at Calvary, you can stand. You can stand on your own. You don't need people to tell you that it's not the right day, it's not the right time. Ukaziva zvawakaitirwa naMwari, ukaziva nyasha dzawakaitirwa muupenyu hwako, when you understand the scripture, when you stand on the things of God, you know that although people are against you, but they cannot do anything because it was already paid in full. It's my time to rise. I don't know whom I'm talking to, but it's your time to stand up straight. It's your time to rise. No more kuramba wakabhendeswa, no more kudzvanyirirwa, no more kunyima greater vision, no more kuomeserwa. Why? Because Jesus paid in full. So I want a church inotarisa pacross. Ndakuda kereke isiri limited yekuona kuti munyika mune covid, yekuona munyika mune zvekunetsa, but toda kuona Jesu achitaura pamuchinjikwa kuti it is done, it is paid, it was already finished, which means we must get the revelation yebasa rakabatwa pamuchinjikwa. Tiregere kuva bound nezviri kuitika patiri nhasi, nokuti zviri kuitika patiri nhasi hazvirivhese zvatakaitirwa naKristu pamuchinjikwa. Zviri kuitika muupenyu hwedu nhasi hazvichinje zvatakaitirwa naJesu paCalvary. Zviri kuitika mumabasa edu, muwanano dzedu hazvisi kuzochinja zvatakaitirwa naJesu. We are supposed to stand up straight. No more limitation. Wakaipa akatibhendesa.
tikatadza kuona pamuchinjikwa, tikaona mamiriro ezvinhu chete, tikasaona shoko rake, mamiriro ezvinhu nezviri kuitika zvakati surround, the environment does not matter. Shoko rinoti, whose report do you believe? People of God, hear me very well. Usabhendeswe musana nemweya china. Life yako inofanirwa kuita straight iwe. Life yako inofanirwa kuitwa straight neshoko raMwari. Life yako inofanirwa kuitwa aligned into the word of God. This lady, mukadzi uyu ndiwe, mukadzi uyu ndini. Ngatitarisei zvakaitwa pacross. Ngatitarisei. So when you know, when you understand zvakaitwa pamuchinjikwa, you know you don't need somebody. Let me help you this way. You don't need somebody to tell you kuti pamberi apa ndaona zvaita. Zvakatoita pacross. Ndiri kuda reasoning iri connected neCalvary. Handide reasoning iri connected nemasituations andakatarisana nawo. Ndakuda reasoning, ndakuda vision iri connected the done deal, nebasa rakaitwa rikapera pamuchinjikwa naKristu Jesu. Ndiri mugorera kuti zvangu zviite straight. So there are times kuti people will say, uri kuona mamiriro aita zvinaya. Even kana prophet wako vakati gore rino igore rekubudirira wakakunyepera, bozoona mamiriro akaita zvinhu. Let me help you very well. Nguva yeExodus ikakwana, Pharaoh ane zvaanoita, but haatadzise Exodus kumanifesta. Nguva yekubuda kwevanhu muEgypt ikakwana, even the devil haapete maoko kuti budai. Ane zvaanoita, ane kuresista kwaanoita. Rega ndikuudze, every resistance iri against your life will not change the plan of God. Every resistance iri against your marriage, every resistance iri against your business, every resistance iri against your health will never change the plan of God. Kana time Exodus yakwana, Pharaoh will not change it, will not stop it. The scriptures or the word of God is the sure prophetic word. Saka Jesu ari kuti imi muri kuchema nedhei kuti harisiriro. Inyaya yekuti ndimi akabhenda musana kwete mukadzi uyu. Why? Because dai muri straight, dai muchionawo zviri kumashure, maitoona kuti 10 dzaAbrahama baba vake ne18 years dzaapinda idzi, she's Jew. Nguva yakwana yekuti ave straight. So there are times yekuti uri kurarama mulife yekuti you are over Jew because you don't understand, you don't see far. I'll show you a picture. Genesis 15, I'll show you a picture. Kuti zvakamboitika vanhu vakambobhendeswa musana naFaro, vanhu vakamboomeserwa, vakanyimwa vision inoenda kure. Makatabosha labasataka. Regadalabosha riamantele kedereboshiata. Menta barado labosha bariga dayasa. Kantalaboshia katalabosa ria baba shante kayando. Repe kade kadela masuka tabaraso. Right. Genesis 15 verse 13. Then the Lord said to him, know for certain that your descendants will be in a country not of their own. They will be enslaved and ill-treated for 400 years. But I will punish the nation they serve as slaves. Afterwards, they will come out with great possessions. They will come out with great possessions. Mwari vati kudii kuna Abraham, after 400 years, vana vako vari nhapwa muIjipita, I will visit them and they will come out. After 400 years, I will visit them and they will come out. But let us move to Exodus now, 12. The prophetic word that 400 years. The prophetic word that after 400 years I'll visit them and they will come out. I'll visit them and they will come out. The prophetic word that 400 years. The prophetic word that 400 years. They will come out. But the people of God came out after 430.
vakazobuda after 430. Why? You see kuti pakashayikwa munhu anoraramisa vanhu Exodus vari muEgypt. Exodus zvinoreva kuti kubuda. But havana kubuda paExodus chapter 1. Exodus zvinoreva kuti kubuda. Asi havana kubuda paExodus chapter 1. I'll read chapter 12. The Lord said to Moses and Aaron in Egypt, this month is the first month of your year. Tell the whole people of Israel, on the 10th, each man took a lamb and his family. Brought on Exodus 12 now. That's the time they are coming out. That's the time they are coming out. Yet Exodus zvinongoreva kuti kubuda. Exodus zvinoreva kuti kubuda. Asi havabude nokuti vari munguva yekubuda. Vanobuda when they get the revelation. People of God, hear me very well. Kana Exodus zvichireva kubuda, inde havasina kubuda paExodus chapter 1. But there was resistance. Resistance haishayikwe. But the truth of the word prevails. Zvokwadi yeshoko raMwari rinopfuurira mberi. Zvokwadi yeshoko raMwari rinoramba rakamira, rinopfuurira mberi. So vanhu nyangwe vakaresistwa naFaro kuti varegere kubuda, vachandinoziva vakabuda. They came out. They came out. They came out. Panobudika unobuda zvinoita. So mukadzi uyu for 18 years she was bound. For 18 years she was bound. For 18 years she was bound. Kusvika Jesu auya mukereke. Akati haasi here the daughter of Abraham. She deserved. So vanhu havari kufaita kuti problem yedu newe Jesu ndeyekuti waporesa munhu musi weSabata, which is the wrong day. Yet according to the revelation, any day was the right day. Why? Nokuti kana atopinda mu 18 years times 10, 180, straight line, which means any day by 18 years is the right day, including the Sabbath day. So anga akabhenda musana apa nyangwe taverenga achinzi mukadzi, haasiri anga akabhenda musana were the elders of the church, were the Pharisees, the leaders of the church at that time. Ndo vanga vakabhenda musana. Vanga vakabhenda musana were the elders, the leaders of the church at that time. Makatabo shalabasada. Riba shante kalabo sariabada katalabo shiataka. Why? Nokuti vanga vasiri kuona far. May the good Lord help you to see far. Vision yako ngairigere kukuadzwa. Let me help you something. Also, there are times in our times or in our days, if the preacher or the leader cannot see far, truly we are a New Testament church. A New Testament church. We are not under law, we are under grace. But we need to see far, Genesis, and take that book and add it to the New Testament. Why? Because law came through Moses, which means before Moses, Papa seen that law, grace was prevailing. So the book of Genesis, when we look far, it qualifies kutiruye ku New Testament. Why? Because if New Testament is by grace, which means Abraham lived before Moses, which means the book, I don't know if I'm messing you up, but hear me very well. Ndoda turegere kubendeswa msana. Usabendeswe zvokuona kutangira pana Matthew woenda kuna Revelation. Ndoda kuti utasanure msana wako unoti aiwa kune rimwe bhuku kumashuro. Because pane zvimwe zvandiri kubatirwa nekudzvanyirwa nemweya yechina zvakararamika zvikakundwa nababa Abraham nokuti tiri vana vaAbraham nekutenda. Why are we connected to Abraham? Abraham was a man ari kumubva mudimension yefaith before law. So church or preacher akabendeswa musana
anokuudza kuti aiwa kumashure kwesoko muri kunyeperwa, yanga iri law. We need to rightly divide the word. Even ukauya New Testament, the New Testament inongova in place or inogona function after the testator dies, which means the book rekutanga mu New Testament, it's the book of Acts. Nokuti kana Jesu, he was born under law to redeem us from law, which means akararama omu law, but law ya akararama is the time of Matthew, Mark, Luke and John, which means ukasabendeswa msana unogona kutadza kuona bhuku raGenesis ukaritrita se book of law, yet une zvakaitwa naAbrahama. Ani munoona tinoda rugare nefavor iri muna Abrahama, but we don't want to learn and understand the lifestyle of Abraham. Tiri vana vaAbraham nekutenda, so we carry the DNA of our father Abraham. So we need to get the understanding yekurarama kwakaita baba vedu Abraham. He lived before law. So kana ndaa ku New Testament, bhuku randaa kuedha rekutanga ndi Genesis. If you don't understand this, I'm not worried about it. I can leave that aside. But I want to show you kuti mukadzi ari kuporeswa naJesu. Jesu ari kuzvikonekta nyaya yemukadzi to Abraham. Is she not the daughter of Abraham? Because Abraham met Jesus. Type ya Melchizedek. Akamupa chingwa ne wine. Mwiri washe. That's Jesus for you. Bread and wine, that's Jesus. Saka Jesu ari kuti aiwa, I've already 10 with me. Takasangana na baba wake Abraham. Iye apinda mugore rechi 18. Inda yega asina kuzviisa mulevel yekuti by right I deserve. But challenge yake ndekuti ari musinagoge ine vanhuwo futi vakabhenda musana. The elders vasina vision inoona far. The elders vasiri kuona kure. Kuti baba Abraham vakaitei. May the good Lord bless you, people of God. Mwari ngaakupei muono wakakura. Mwari ngavastretch mind yako irege kuva limited, but istretch far. Why? Because there are times that you are in your season and the devil is still saying no, and you agree, because if you don't know, you actually agree with the devil. But when you understand what he said, it is finished. So it's not the issue of time, it's the issue of your revelation in that time. Why? Because the devil unounza evidence inooneka inobatika kufighta your faith, because faith is the evidence of things not seen. So devil kana achida kuunza doubt, anounza doubt inobekwa ne what is seen. Zvinoonekwa ndo evidence ye doubt. Zvisingaoneke ndo evidence ye faith. So when devil wants to fight you, anounza doubt ine evidence muremu iri seen, inooneka inobatika iri tangible. But I've come to tell you this: you are a daughter of Abraham. You are a son of Abraham. You are connected to favor. Uriwe mhuri yekwa Abrahama. Ropafadzo, rugare, upenyu hwakanaka zviri muna baba vako vakazvipiwa naMwari. Remember, Abraham was rich, not just spiritually, in silver and cattle. That's Genesis 10. Vana vake vakava partakers of the blessing of their father. People of God, hear me very well. Wakaipa unogona kutibendesa misana. Tikatadza kuona kodzero dzedu nefavor yedu yakaitwa kare. Tikaswera takabhenda tiri mugore rechi 18. Hakuna chinorwadza chekuti uri kurarama mu extra time yedambudziko. Iyo Mwari vakaisa demarcation nguva yekuti panguva iyi zvinenge zvapera, but wapinda mu extra time ye that challenge. Kupinda mu extra time isiri kuzikanwa nedenga. Denga riri kutoti vanhu mu Exodus vatoomo, yet mu Exodus imomo vachiri kutoshanda kwaFaro. Izvo zvichireva kuti Exodus inguva yekubuda, asi vanhu vanogona kusabuda. Nguva yakatarwa ikakwana, but munhu akashayiwa vision. You see, that's why I love Moses so much. Moses anga asina kubendeswa musana nema situations to an extent yekuti paaka
kura ane kuverenga nekudzidzisa kwaakaziva kuti Mwari pavakasangana naAbraham vakati vana vako vachava nhapwa muIjipita for 400 days, but they will come out, not just come out, with great substance, which means haisi nyaya yekungobuda but inyaya yekubuda uye nekabudiro. They will come out. That's Genesis 15, 13 and 14. They will come out with great substance. They will come out. That's Genesis 15, Genesis 15 from verse 13. Know for certain that your descendants will be strangers in the country that is not their own. They will be enslaved and ill-treated for 400 years. But I will punish the nation they serve as slaves. Afterward, they will come out with great possessions. Kurati yanga isiri nyaya yekubuda, but inyaya yekabudiro. That's why there was a time yekuti Pharaoh anga akuda kuofa vanhu fake exodus. Akati kuna Moses, endai but siyai mombe. Moses akati azviite, hakuna kwatinoenda tichisiya mombe dzedu. Why? Because ane muono unoona fedha, unoona kure. But I want to see the mind of God. Although tiri mutime yekuti tiri kuda kubuda at any cost at any time, but toda kuziva kabudiro. Saka Moses was a type of a leader wekuti anga ane greater vision. Aiona kure. Remember, he was born in Exodus chapter 2. Yet paari kuramba kuna Pharaoh kuti atibude tichisiya mombe is taking from Genesis 13 and 14. Which means akatarisa back, far back, akatarisa kuti nyaya iyi yakarongwa kare naMwari yekuti tizobuda. Uye Mwari vakatsanangurira kabudiro. So the devil will never manipulate us. Why? Because unoziva here kuti when you are in hard times, chaunongoda chete is the way out. Pese paune challenge chaunoda is just to come out. Hautsvage kabudiro so long wabuda. That was the challenge yanga ina Joseph. There was so much pain in prison to an extent yekuti akaudza another prisoner kuti kana wabuda unotaura ona Pharaoh ndibuda andina mhosva. Yet Mwari vaida kuronga kabudiro. Aifanirwa kubuda so that he can rule in Egypt. But because ye pain yekuprison aingoda kungobuda. But aifanirwa kubuda mambo ane chiroto so that paano interpret the dream of the king you get a position to rule. Which means Mwari vaida kuti ave nekabudiro kekuti you come out and rule. But because of pain pane paakangoda kungobuda and become free. So when you don't see far, the devil takes advantage. When your vision is limited, the devil takes advantage of that. Saka Jesu ari kuti haasiri mwana wa Abrahama, aboundwa nemweya yetsvina for 18 years. And you are talking of a day. Yet any day more 18 years is the right day for her to be healed. Mwari werugare atiponese, Mwari werugare atichengete, Mwari werugare atirwire. Nyasha dzidirurwe muupenyu wedu. Tive nemuono unotikonekta kufavor. Wakaipa aregere kutora advantage. It's our season, it's our time to make it. Environment nemamirire zvinhu hazvishandure zvakaitwa paCalvary naKristu Jesu. Kuoma kwezvinhu hakuchinje pfungwa yaMwari. God is good all the time. All the time, God is good. Mwari vakanaka nguva dzese. Nguva dzese, Mwari vakanaka. God is good all the time. All the time, God is good. Chizvo wakagona ukaita rangarira Mwari waakakudzidzisa. Izvo zvinokukipa kuramba uchinamata Mwari uchirevesa uye une rudo nevamwe. Nokuti tine vanhu vane kujaja nhasi asi zvikonzero zvavo. Asi zvikonzero zvavo zviri beyond their control. Unoti kurambwa kwaita Ruth ikoko achirambirwa kunzi ongosina mwana for 10 years marriage. Heavy counseling yaunomuitira. Heavy advice yaunomupa. Because zviri kudiwa zvacho kana ukataura naye haugone kuti aite umwe mwana. Zviri beyond human control. But kune vanhu vanoti vatarisa vanhu vakadaro kuti hawe hana basa, haagone, hakunamata, haasi serious. Zakaria ari mufundisi akafesa challenge nekushaya mwana kusvika achembera akazowana John paeji yekukwegura.
kwete izvozvo bedzi. Mazuva akaberekwa Johani wacho manje iye akaita 9 months asingatauri, nokuti paakaramba kutenda vhangeri rataurwa nemutumwa Gabriel zvanzi akavharwa muromo for 9 months. Basa ramufundisi nderekutaura. Saka kana muromo wavharika haudi kuudzwa kuti mapa ofu. Ifos believe yedenga. Kana chechi ikabuda kana usataure basa rako riri rekutaura. Hapana. Yet panguva yaasiri kutaura Mwari vari kuudza futi breakthrough mufamily make muri kuberekwa Johani. So there are times yekuti vanhu vanenge vachiona problem vachitadza kuona futi blessing inside the problem. He had 2 things. Anga asataure but barrenness yemudzimu wake yanga yapera. To an extent yekuti mukusataura kwake Eliza paakangova nenhumbu ndo yanga yakutaurawo. Takana muchiti hadiwe naMwari one zvaakuitika pamba make izvo. Uka-understand grace azviite kuti uchinye. Zvinoita kuti vanhu vasafundzira kuti zvazvinoitika muupenyu hwavo inyaya dzegrace. Tine vanhu vano-elevata human ability state. Kurongeka kwangu, kugona kwangu. Anonzwa maholiday vanopa yambiro kuti don't drink and drive. Vanoyambira vanomwa chete. Isati yambiro usingamwi. But unozvaro unogona kuti mwanyakanwe usina kumwa. Saka yambiro vakuvapi honde ipiwa usopa. Kuti mwanyakanwe. Yambiro yako ndeyekuti iti Mwari tingamiri pamwepo. While as a good driver you can die good correct. Kuroto unohambula munhu. A good driver can die muroto. As one a bad driver. You need grace. Ability dzako dzese nekugona kwako kese iti Mwari ndiwanire munyasha. Nyasha. So kune dzimwe grace dzaMwari, kune dzimwe nyaya dzatinorarama nadzo kuti nyasha dzaMwari dzigone kuonekwa muupenyu hwedu. So yekuti Ruth akagara akaroorwa akashayiwa mwana inyaya inotobatika ndeyechokwadi, but haichinje pfungwa yaMwari yekuti kune zvakanaka zvinoda kuitika futi muupenyu hwake. So rimwe dambudziko ratinaro nderekuti tinoramba tichingotarisa kumashure ongozviti tinoende isu especially team rakabva kuMalawi ndimastekere kusima branda yatingaite tinoenda kupi isusu tinogonei. I've come to tell you this. Kwawakabva isinyaya kwawakauya kuna Kristu ndokune nyaya. Mbiri yake nekukudzwa kwake inoonekwa patype yemunhu inenge imwepo. Une record yekuti nyika inoti handidi. Mwari wokuwanira munhu anoti uyu ndokuda. Unogamuchirwa munzvimbo yausingagone kugamuchirika. Uchichaita kuti ugamuchirwe inyasha. So zvaakatorwa naBoaz vakava nevana zvotaridza kuti pese kurarama kwake ane chinhu wani chinomuhambula. Kana akada kudadira vanhu kuti tine minda yedu takaroorwa nevarume vane minda Boaz ndanga dzemunda, chichaita kuti aregere kudada. Anofanira kuti akafunga kuti asi ndakamboramba ndichirambirwei. Zvinobatika zvanga zviripo izvo. Saka chii chakaita kuti ndidiwe? Ipo pane evidence inorambisa inyasha. When you understand grace, pride inobuda. Ukanzwisisa kuti zvakaitwa nenyasha kudada kuitike. Kudada ipicture yemunhu asingazive chinonzi nyasha. Tinomwana kuti ane runako rwangu ndosaka ndakaroorwa. Ukaona vari kumira munzira manakira avakaita. Unoziva kuti beauty is not the only cause. Because kune vari more beautiful than you vari kufamba mastreets. So there are times yekuti chinhu chese mulife no matter unochigona zvakadini. Kune vanochigona sewe vasina kuachiva sewe. Kune maromba akafunda. Kune marombe akadzidza zvokuti kudzidza kwakaita kushoma. Pane munhu asina chaakaita muupenyu but ane mapepa akawanda. So when you know what is all about the grace of God, hauna munhu waunochinyira. So to me, Boaz is just a picture of Christ. Jesu arikuya muupenyu hwemunhu. Munhu ane rondo yakashata unongonatswa naMwari. Munhu anonzi haana kwaanoenda akauya kuna Kristu pane kwaanoendwa naye. So ari kutanga kujaja kuti aiwa uyu ndikamutora zvinozodai. Judgment yake sometimes
iri biased a little bit. Nekuda kwekuti murume nemukadzi vakagara for 10 years vasina mwana, chinotipa chikonzero chokuti mukadzi wacho abereke kuva biased statement ine chekuita nevarume. Ndozvinofunga varume vese, especially hama dzemurume dzinotomuudza kuti watsvaga umwe mukadzi vasina kubvira vaenda kwadokta. Vaviri vakashaya madzimai nokuzivisanudza maderera naiti. Vaviri vakangoshaya mwana. Ana mai unonzwa ukwenya mwana wamukomana kuti mwana wakutsvaga umwe. Ndofa ine isina muzukuru. Ko maendere kwadokta kune a biased belief yekungoti kana zvadaro mukadzi ndiye ane problem. So in life zvinhu izvozvo idambudziko rinowanikwa kumadzimai kazhinji kuti kune nyaya dzamakagara makajajwa kudhara nesociety as a woman. Kana kudavedza kuprove my point, society ndo zvayakaita, vakagara vaita that mind. Zvafanire nemurume ndikawanika pupura panapa. Tama dzangu ndiri kunyika kuti ndaifeva, mwana akandiwanira nyasha. Munoti hashuwa baba vakapona. Adzimai yangu akasimuka akati no ndaifeva. Mwana hapo musalutsa. So vanhu nditutsira munhu kunze. Nasizwe nomdaro. Kupupura kwemurume kunonzi apona. Kupupura kwemudzimai kunonzi shiri nemuriro wayo. There are statements are biased in society. And I've come to tell you this. Usabatikane nazo. I society asumwari. But Mwari akakonzera kuti Ruth arorwe mumunda magorambwa. He is the same yesterday, today and forever. So the same God, mu situation yako ya goramba, Mwari unoita kuti zviti. Ndofana statement yekuti zvikasashamisa asi Mwari wayo nokuti zvaMwari zvinofana kutaura part effect yekuti zvinomoshamisa so. But iyeyu zvakagoramba wani. Anzwa nekugoramba achizokorora kunyora achingonyora medzi dzacho zvikuramba ende kwaari hakuna kwaanoenda. Kune dzimwe nyasha dzinogona kusimudza Ruth. Munda pawakareject ukatariswa ukaonekwa semunhu wajajwa nenyaya yekuti waungasingakwanise kuzvidefenda. Aitiwo kuti kana anzi andikone kumuroora nokuti abereke iye akaita 10 years asina mwana. Haigona kuti aiwa ndinorika nenguva chete haikwanisa kuzvidefenda. Une ma situations ekuti kana ukada kupinda muprayer mawedza apuni. Une nyaya dzekuti kana vanhu vakakupikisa haugone kuzvidefenda. Zvine umbo zviri tangible. Kufunda hauna. Nyika yaoma iyi vakafunda vakushaya basa. So unoona uri kuminus. Kana vakafunda vachishaya basa kuzoti vasina. Menezoti kwandiri kwacho kure. But there is the hand of God. Kuna Mwari une nyasha. Kuna Mwari wekuti kana afunga nepromotion yeblessing yako anozviitira muarea yaunonzi hazviitike. Imomo macho imomo mumunda maarambirwa ndo maarurorwa imomo. Saka ndikuona picture yamurume yamuramba pekutanga achinokwenya bhazi kuti tsano pamwe hamusikuziva zvatarambira munhu pamwe hamuna idea munongotora kaamubvunze. Munhu akambororwa 10 years haana kuita mwana. Usati vanhu vanonyarara kanone marecords akaipa kuchichata. Vanoenda nerweseri kuti munabvunza. Usati varonga chichato. Iyo usakuta kuti vanhu vese vanobuda. Kune vanhu vanongorwadziwa kungorwadziwa. Kwete kuti vanhu zvavangorwadziwa chete. Kuti vakupromotwa. Kunoenda nerweseri sokuti aiwa anokufunda munhu. Final pamwakanyorera H2 for original certificate. Yeah. Vanhu vane dzimwe nyaya dzavo vanhu ivava. Akusataura zvavane nyaya dzedu. Kuna anotoziva sokuti wakagumira death save. Kuna angozviturika musherufu. Pane paanozvida kuzvishandisawo. Kana yawanikwa. Pakuti ndakuda anoita wacheya kuprogram yedu semadzimai. Iwo kana kusumudzwa sana unokwenya death save nayo. Kuna akachengeta musherufu. But Mwari silence evidence, yes. May God silence every evidence. Kana vakachengeta evidence yacho, Mwari ngavakonzere kukanganwikwa kwenyaya idzi. Asaba munhu vanhu vanoita jealous neimwe marriage ngokusataura nezvinhu zveseri, murume wachiudzwa, murume wachitanga hanzwe,
Sono nemetsira wakwanza murume wacho tiri wofutira. Tariudza bata pano zvandiri kuita. Uyo akafa. Akatyiswa. Awi akaurayiwa. Kana usakuri kune vanhu vanokanganira kazvo tinofunga kuti pamwe unoyiwa chaiwo. Nyaya strength yedu pa forgiveness yakasiyana siyana. Nyaya unotadza kuregerera iwewe kwamwe wakatoitirwa times 5 vanoregerera. Iwe nyaya diki chaiwa uregerera. Kune vanhu kuti akaregerera unofunga kuti pamwe akagadzirwa. Munhu wacho akanyatsozvidzwa maitikiro ake pamwe vanhu vari kumunyenyeredza akanyatsomuudza pakaonekwa mumwe wake vakanyatsotaura iri because kana achinatsoziva ovati asi uyu haana hama idzonyatsotaura naye inde achiregerera muhama yawo ichidaiso. Nyasha idzodzo dziriko dzekuti despite marecords anoona ngatizikanwa ataurwa nevanhu kana Mwari vada zvavo yavo tsika ndekusumudza marombe zvokuti hapana munhu anomukwenya Mwari kuti irombe pamuti anotoza dog area kwedu totoada marombe totokasumudza. I've come to minister to you so that you act in a different way. In time of trouble, you worship God. In time of trouble, if you got the revelation of David, you can worship God. In time of trouble, because in times of trouble, you've got a certain behavior that you should put across other people. You can't even greet people. When you've been beaten, if you've no food to eat, you are just bitter at everyone else. But David, instead of becoming bitter, he became better. Why? He had a revelation. I've come to preach unto the church. There is a certain level of revelation. When you walk in that zone, people will be surprised. How are you rejoicing? How are you rejoicing in such a salary? Why are you so happy in such that? So people are asking, why are you acting this way? People have got expectations. The language that you should speak when you have no money. So the Bible teaches us a certain language. Let the weak say I'm strong. Let the weak say I'm strong. Weak, your language becomes weak. Because when you are weak, your language becomes weak. So God is agreeing that he's refusing the language. Let the weak say I'm strong. Yeah, Sangana and Dina, same Vangeli, and they got one place. So it would be unfair. Kutunoani church na asi pa church pacho noani kwa once a month kana kuti once after 2 months unoona kusiya vanhu maoko evamwe vanhu but vanhu vakanzwa iwewe vadangunzwa uchishumira so it's unfair hazvinyatsobudi zvakanaka saka inini I travel a lot same Vangeli maybe unoona ita month ku South Africa kana kuti uenda ku Kenya uenda ku saka hazvibudi saka same Vangeli I can't have a church although ndine platform yandino teacher on Facebook. I know ka church, ka online church, but karika physical hapana. Nokuti bandi simuka nezita ra Jesu. Jesu hamuziva marisheti. Tine munhu wakuti ra Kristu harizive. Anokuzoti I receive my money, I receive my house, I receive my car. Vakurinzwai. Motikari yacho isina Mwari mukati. Inotakura ma-girlfriend kudarika vana vako. Ausati wanayo saka uchita naroka. So far une baskoro but une small house. I want to promise. My highlights are doing on the same for your life. Kudipa shoma hiyo ya usukubatika. Unita kuvavarira kutadza kwacho ndiko kuvavarira. Kana riri doro ndiri kutosirwa kutengerwa kutadza kwacho kuteta kuvavarira hauzvikwanisi. Basa ndaiti kuna vamwe vanhu vaifanira kutenduka zviri easy. Because kwa Satani kwacho kwakatongawo mafuti.
Kutona uchinzi wadhakwa, wanwiswa, waputa, wakatirwa. Kotsano kungouya ka, chingouya hii. Mamuli satani watani rafu futi. Ese musoro kwa shiswa na mwalu, kila hapo jao. Zvita kutume kuzasuku shiriko. Hakuna ejima mutafunda. Usafunda mfunda mkwashita musoro. Kune kakafunda kabusasuku. Zvita kutume kuzasuku shiriko. Kana wangu pekera kuti ndinoti my boss. Ziva kuti zvinorambisa uri my boss. Unazo. Yes. Padzika. Zvinoita kuti swede usisina mota mangwana. Zviri kutonya bicycle. Kwenda kuti augone kudrive nekuvhumwa neasingavhumi. Uswera wake izvezvi. Hatikukufundidzira ndikumauri rimaita zvangu my boss. Kuti zvinoita kuti uswere nangu zvipo zviripo. Ukaona uchiri kudrive tenda Mwari. Zviripo. Zvinoita kuti apani zvako. Zangu kana aigwani mota asina mota. Kana kakugwanisha hata yenye mota yake. Ndio mwenga kudango mtonzo wa kumisa kama lift basi. Ndio ndio kama ina challenge. Ndio kama ina uwezo wa kucheza nao. Yekunze ndai Exodus 9 siya mombe aite saka church nasi yakasiswa mombe pese panoparidzwa zvemondo ndakahamba kuparidzwa zvinhu zvekuIjipti manje kuIjipti munoda mombe muchibuda munoda mombe kuKenani munoda mombe uchine mukaka unobva pamombe saka mukasiya mombe masiya mukaka because uku munoda uri kuchurch there are bills to pay uri kunyika there are bills to pay and you pay with money hakuna chinobhadharwa neminamato. Right. Saka kunyima kunzwisisa nekuziva nyaya yemafinances kuti moyo wako chete zvepasi rino zvemari ndezvepasi rino unokwarira kuchechi unombozoera kuchechi kwakafira vanhu Anania naSafira vakafira uno chechi kuchechi vanakaita zvekutamba nezofira ikoko unofa munhu akaleka original information the blueprint the lifestyle iri muna Mwari